Iteza muri kuita boys and ababa chakachira kutaura history yemurume watisiyo. Murume uyu imba yakatanga kugara paDenbangu kuna Chatima 37 Chatima Road na CC Bounty wachituma uyu malolipopu acharwadziwa isusu we've been conquering a long time meno takatotangira ivava kusita variko but atarwadziwa nemukuru wedu 37 Chatima is foundation in session. Mukuru vachitanga kubhadhara rent. Tanga kuita futi vachiti vana vangu Clyde. Indini ndodzireja ndase age tipe kuno beji ndini munhu wacho handisi medium ndiri large pamwe ndiri zigeorge futi na Clyde gara paside no bully side but go well chibaba makuru wani charwadzi more live unevasara but hey zimdi anzo inenge yagrara because hapana pachatirira zimdi anzo kuti anzwa vanchoga kana winza kana kilati bora tilaki wingi rest in peace baba Chatima Foundation in session ayana register so go well chibaba respect me dad respect.